Mangwanani akanaka tinokugamuchirai kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemamwe maconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hi, how are you? Please post for me as Haiti and notify me when you have posted. I will follow my comment section. I am a girl who is aged 24. My story goes like this. I once dated this guy. I will name him Panache. So Panache, who was 1 year older than me, we started dating in 2018, maiva muri muna December, and iye aita zve equal cash at that moment. So ndiye akandibvisa my virginity on Saturday 6 March 2019 ndipo pandakabviswa umhandara wangu. So from there tainge tava kungoita bonde till pakazotanga COVID. He then promised to marry me. So per time ye COVID I was away and the distance started killing our relationship. So 2020 June 1st I decided to visit him. Pakuenda it was not easy because ndaingoita like ndiri kubva kutown kuenda kuchitungwiza. Ndichisvika pabus stop vanhu vakabva vatanga kundibvunza kuti inini naPanache were we still together, because munhu wese aitoziva kuti Panache aiva weumwe musikana ainzi Grace, which is not a real name. So vanhu vakatanga kundiudza about him and the other girl. That girl he once introduced to me as his sister, but aiva musikana wake already. So zvinhu izvi zvakandibowa, ndikabva ndati regai hangu ndidzokere. Apa kudzokera kwacho kwairema because kwaidiwa COVID pass. Apa inini ndainge ndisina COVID pass yacho, saka I had to walk from Chitungwiza ndichienda kuEpworth netsoka. Then that very night I started feeling a sharp pain down there. Ndaita kunzwa kupisa. Ndakambozama kugeza but still there was no change. Then 2 days after that kwakabva kwatanga kuita red, kuchirwadza, kwaita kupisa. I asked Panache, akabva apopota saying it's your system which is very weak. How can you say kuti inini ndakakupa STI ndezvikwako iwewe? I was hurt to the last extent, thinking kuti he was the only man wandaiziva, but akandipopotera. We then broke up, so ndakatanga kuzozvirapisa ndiri ndega, but still there was no change. Ndakambozama kuenda kune vechiboy, but still there was no change. It started becoming very worse each and every day, but zvaiita kunhuhwa. Ndaingoshanda zvakadaro until December. Then January musana wangu wakabva watanga kurwadza. Ndainge ndava kusagona kana kuita basa. Ndakazoudza vana mai vangu, but I was also surprised. Instead yekuti ndaifanira kuonda nekurwara uku, ndaitosimba. I reached a stage whereby ndainge ndava kutoita zvekugezeswa, but kufamba ndaigona, but kukotama nekugara ndiko kwaindirwadza. Whenever I tried to call Panache, aisadaira phone yangu. Akangoziva kuti ndini, kana akadaira by mistake aibva andituka oti unondipuma what. So ndakazomboedza kunorapiswa, but still there was no change until amainini vadedi saying pane umwe munhu wavanoziva but munhu uyu ing'anga. That was February 6, 2021. Takaenda kumunhu kuya. Then ipapo ndipo pandainge ndava kudanana nomwe mukomana, ndikamuudza zvandainge ndiri. So he was also helping me with medication nekundiendesa kwa doctor, but painge pasina kana change. So takaenda kung'anga iya. Takati tasvika kung'anga kuya, ng'anga iya ikabva yati kwandiri, ndiri kuda kukupa murume. Unoziva here kuti vakomana vaunodanana navo ava vane mari dzavo, they will just use you what. So ndakabva ndaudza ana mai nini zvese nana dedi nana gogo. Ivo vakabva vati kwandiri, handiti unoziva kuti vanhu vekupihwa nevekumhepo avarambwi. Ng'anga iya yakabva yati, ndiri kuona mukomana waunofanira kupihwa muchienderana, cause iye anoita zvebaba shop, iwewe unoitawo zvesalon, munopindirana. Plus mukomana uyu akatombokunyenga kudhara, iwewe ukaramba. Saka waona kuti you were just meant to be together. So February 26 to 28 takabva tanzi tinofanira kuenda kudziva revasikana. They were saying kuti inini ndine shavi remumvura, so ndaifanira kunosimbiswa kumvura ikoko. And that guy I will name him Patrick. So Patrick uyu ainziwo ndizvo zvaari.
takaenda kudziva kuya, but patakaenda kudziva taisvika zvekuma30 ikoko, including ana gogo vangu 2, dedi, neni nevamwe vemudare imomo. Zvadaro paya takanogadzirwa, inini ndikabva ndatenga zvese zvaidiwa zvekuti ndishandisirwe, like jira regold, white plate, wine glass, sweet wine, e.g. mabiscuits, rice, milk, etc. So tabva ikoko. On 1st of March Patrick akandifonera. Inini I was thinking kuti maybe ari kuda kuti ndione kumba kwaaigara. Ndakaenda, Patrick akabva andibata apa pandairapwa kuya, ndaipiwa futi mushonga wekuuchikwa. Ndakasvika kumba kwake kuya akandibata, ndikafonera ana gogo vakati uyai kuno, vakamuti tsvaka 100 US yetsvakirai kuno this week ukaiwana obva watiudza. Saka musi wa8 ndipo pandaifanira kutiziswa, but inini ndakatoswera neumwe mukomana wangu, umwe wacho handina kana chandakamuudza mukomana uyu kuti ndiri kufanira kutizira umwe mukomana, but zvekuenda kumvura ndainge ndakamuudza, ene ndiye ainge akatotenga zvese zvaidiwa zvacho kumvura ikoko, achiti zvimwe kuda ndinokwanisa kupora. Musi wa8 usiku ndakabva ndaperekedzwa nevanhu vekudare kuya, vakanoita zvinhu zvavo ikoko, saka ndaisabvumidzwa kunamata. Ndaingonzi tinodetemba kuvadzimu vedu. Apa mukomana uyu wandaifanira kutizira ainge atorara neni kudhara. Fast forward, pandakatiziswa paya ndakabva ndatorerwa iPhone 6 yangu yandaishandisa, ndikabva ndapiwa itel nenew line. Apa mhuri yedu yaitira kuti ndisazotaura nemaboyfriends angu ekudhara, but ndaiva neimwe Samsung phone yandainge ndakaviga, saka ndakangoramba ndichingotaura nevamwe vakomana vangu. Let me name one of the boyfriends, ndomuti Knos, not really his name. So musi wa18 ndakangonzwa kuti namata, ndikabva ndatanga kunamata. Handizivi zvakaitika, but ndakazopepuka mumba mazara mvura. Inini ndainge ndakasviba mushonga nezvimwe zvinhu zvainge zvakarasika. Pandakaona kuti ndizvo zvainge zvava kuitika, ndakabva ndatora foni yangu ndikabva ndafonera my step mother ndikavaudza zvese zvainge zvichiitika. Ivo vakabva vatanga kupopota, vakati izvezvi dzoka kumba, how come kuti munhu anongotizira nhasi, mangwana kwobva kwatouya tsvakirai kuno yakawandisa kudaro, izvezvi dzoka kumba. Inini my real mother vakafa muna 2007, saka ava step mother vangu ndivo vandinongotora samama vangu. Saka ndakabva ndangorongedza bhegi rangu ndikabva ndaenda kumba, but kuzasi kwangu kwainge kwakaputika. N'anga iya yakabva yatanga kupopota, hanzi wandifumura inini apa, inini ndinotozivikanwa even nemapresident. So takabva tanga kunetsana neN'anga iya, but inini kuzasi uku kwainge kwatoputika already, kwaiita kurwadza, ende ndaigara ndichingokugeza kuti kusanhuwa. I reached a stage whereby ndainge ndava kusapfeka mapant kana kuti matrousers, ndaingopfeka madress kana masketi, because ndaiti ndikapfeka pant kana trouser kwaiita kunamira. Fast forward, zvadaro handina kupora till ndazoramwa kushandisa mapirits ende mishonga, ndipo pazvakazomira. My dad was now saying I should go back kuna Patrick because ane mombe. Ndakabva ndatanga kuvapopotera saying kuti chamuri kungoda pandiri ipfuma, but upenyu hwangu hamunei nawo. Apa munongoda pfuma yamusina kana kumboona, makangoita zvekungonzwa nemuromo. Ndipo pandakabva ndatiza ndikabva ndaenda kumba ndikasiya Samsung phone nehembe. Apa ndainge ndava kusagara kumba kwadhedhi, ndakazoendeswa kumabvuku kumba kwehama. So dhedhi vaigara vachingopopota kuti ndidzokere kumba. Apa kupora ndainge ndisina kunyatsokupora, but maronda ainge avharika zviri nani. So Kainos ndakazomuudza, iye akabva apopota, tikabva tarambana. Fast forward akazodzoka tikatanga kudanana. So kubva 18 March 2021 till December 5 2021 ndipo pandakazoita bonde na Kainos. Zvinhu zviya ndokubva zvatanga till now. Ndaingoti ndikangoita bonde chete ndobva ndatanga kurwadziwa, ndobva ndatanga kubuda maronda. Apa handina mwana. So I was thinking hangu kuti zviri nani ndingobviswa chibereko chacho, because each and every day mudumbu mangu munoita kurwadza zvekurevesa. Ndinoita sekunge munhu ane rimwe zijeko, ndinorwadziwa pasi
kuguvhu kuri left side. So I was thinking kuti zvingori nani ndingoenda hangu kuchipatara ndonobviswa hangu chibereko, because each and every time there munhu ari kungogara achingorapwa but there is no change. I've been tested for HIV but andina, even ma STI acho andina, but ndinorwadziwa nemudumbu zvisingaiti. Ndakamboti maybe madokta ari kundinyepera, ndikabva ndatenga ka self test kaya ndikazvitesta but yaingova 00, handina kana chirwere chandiinacho. Ndaonda. I was once a size 36, iko zvino hembe dzandava kupfeka dzinopfekwa nemunhu ari size 24. Ndoitawo sei? Mind you, when Kainos paindirapisa taisaita kana bonde, saka ndakazopedzisira ndava kuita bonde zvekare naPanache uya muna 2020 till ndazorodzwa uko on 8 March 2021. Then after March 2021 ndakazoita bonde muna September 2021 iwowo. Then I moved kuuya muno muSouth Africa muna November. Ndakazoti ndava muno munyika muno mandiri ndakazoita bonde, it was in June 2022. Please mukomanashi, kana kuri kunzi mukazoposta nyaya yangu iyi mozondinotifya ndikwanise kutevererawo mucomment section. Vadiwa vateereri, iyi ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana uyu. Kana kuine vanokwanisa kutsanangura kuti zvanga zvichitaurwa nemwana uyu chii chakanyatsokuitika, please tell us also tinzwisise mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi pamusoroi vedare, pamusoroi mukomanashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mudzimai ane makore 36. Ndinotsvakawo rubatsiro, imba yangu isati yaparara. Ndava nemakore 10 ndaroorwa. Hatina mwana inini nemurume wangu. Vabereki vemurume wangu vakashaya vose. Inini ndakashayikirwa nababa. Takafamba kose kose kunana mukoti, ng'anga nemaprofita, asi hapana kana batsiro. Vanotaura zvakasiyana siyana. Vamwe vakati tangai mabvisirwa baba venyu vakwanise kufara. Kumwe kwatakafamba takanzi itai magadziro ekwavatezvara. Vamwe vakabva vati bvisai mombe yeumai nekuti vamwene ndivo vakatsamwa. Zvese izvi takaita asi hazvina kana kubatsira. Then patakazofamba takabva tanzi bamukuru vanova mukoma vemurume wangu ndivo vane mubobobo vanorara neni. Ipapo ndipo pandinobvumirana napo, nekuti pari zvino ndatova munhu wekuti handisisina kana basa nemurume wangu. Ndinonzwa kuita kuneta pose pandinoda kuita bonde nemurume wangu. Bamukuru ava havana mukadzi ende havana kana mwana, vanotoda zvekutogara nesu. Kumhuri kunozvarirwa murume wangu vakangozvarwa vari vatatu, tete vakaroorwa, then bamukuru vanova first born. But chiri kuitika ndechekuti bamukuru ava vanotoda kubatwa semwana. Tikasavatumira mari vanoita kudhimanda kuti ko kasamushandi here kujoni ikoko kwamuri. Vanototi inimi handiti mune usimbe hwekuita mwana, saka pari zvino ndini ndatova mwana. Mashoko awa akandirwadza. Ndakambozama kuti ndionese munin'ina wavo anova murume wangu, but iye akabva atanga kutondirova akati why uchivenga mukoma wangu kudaro. Zvinoitika ndezvekuti sometimes murume wangu anokwanisa kungoti achibva kubasa pay yake ikangopinda anobva atodarika nepamukuru achitotumira mari kuna mukoma vake. Beduwe ndaremerwa each and every day. Ndinorota bamukuru vachiita bonde neni, ende vakangoita bonde neni usiku ndinokwanisa kuita kana wiki rose ndisingadi kana kubatwa nemurume wangu. Murume wangu akangozama kuda kundibata ndinenge ndichiita kunzwa dzimwe hasha. Chimwe zvakare chazokonzeresa kuti ndiuyewo pano padare ndechekuti nhasi makuseni kunze koidza, I think it was around 12 AM, ndaita sekunge ndapeputswa kubva kuhope. Ndabva ndatarisa ndikaona kuti mumba matanga takarara manga mapinda munhu, but munhu uyu anga ari munhu wechirume ende chimiro chake changa chichirakidza kuti ndechabamukuru. Saka pekutanga sezvo mumba manga muri murima, ndambofungidzira kuti maybe murume wangu amuka kuti aende kunorasa mvura, but ndabva ndatarisa paside ndikaona kuti murume wangu anga akatorara. But chinoitika ndechekuti murume wangu always kana zvinhu izvi zvokuti ndisangane nemunhu pabonde zvichida kuitika anoita kurara akaita kundifuratira. Saka ndazozama kusimudza musoro ndikabva ndaona murume uya achienda
akaenda pandinoyanika mapenzi angu, abva atora chimwe chipfeko changu chemukati ndokubva afamba akavhura dhoo akabuda akaenda. Munhu uyu paazobuda dzikirira riya ranga rakandibata ndipo parabva randisiya. Ndazotarisa kuzasi kwangu ndikaona kuti ndanga ndakaita kunyorova. Ndabvunza murume wangu kuti ko zvinhu izvi zviri kuitika pandiri, do you think kuti zviri normal? Why usingambosimudzi musoro? Why uchingoramba wakanyarara? Iye abva atanga kupopota akati, ndizvo zvinoitika, handiti uri munhu wekuti haufariri kuita bonde neni. Saka munhu ukaita kana wiki usingasangani nemurume wako pabonde, unopedzisira wakuita mawet dreams. Vedare, ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo. Chinondirwadza ndechekuti inini nemurume wangu tiri vanhu vekuti tinogara tichingotevedzera chirongwa, and each and every time kana umwe munhu anenge achishungurudzika akataura pachirongwa, murume wangu anobva arakidza kuti anenge arwadziwa, but ari kutadza kuona maproblems atiri kusangana nawo mumba medu. Tichange tichitevererawo mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Panache, please hide for me, nekuti muno mune vanhu vekuziva. Ndinoda kutanga nekureurura kubvisa nhumbu 3 times kwandakaita pakubvisa nhumbu idzi. Varidzi vadzo ndivo vaiti ndidzibvise, uye neni ndainge ndisina option cause ndainge nditoriwo nemwana wangu. Zvadaro ndinoda kureurura kunyepa kuti ndinoti ndiri munhu asina mwana, but ndiri munhu wekutoti ndine mwana already. Makuriro andakaita inini ainge achirwadza. I am a woman who is aged 22 years. I am in South Africa. Ndichikura ndakatanga kuita masturbation ndichiri age of 8 kusvikira ndava at the age of 21. Ndakati ndiine 14 years ndakabva ndabatwa chibharo neumwe murume wataingoti ihama. Handizive kuti ukama uhu waiva kama uri papi, asi hapana wandakaudza kuti ndizvo zvainge zvakaitika. Asi pandakabatwa chibharo ichi handina kuona ropa rehumhandara. Ndokubva ndazoenda kwana sekuru. First year zvinhu zvese zvainge zvakanaka, then second year sekuru vakabva vatanga kurara neni, asi chaindishamisa vaipinda chechi yemweya, but vainge vasingaprofitiwi zvakaipa zvavaiita. Ndakazobva ndikabva ndaenda kwasisi. Ndakati ndava grade 7 ndiri ikoko, bankuru vakabva vatanga kurara neni zvekare. Sisi vainge vasipo. Sisi pavakauya handina kana kukwanisa kuvaudza. Ndakazovaudza pandakarohwa nabankuru, nekuti bankuru vainge vandiona ndine umwe mukomana ndokubva vatanga kundiona. Zvadaro ndakapedza grade 7 ndikabva ndabuda ne16 units. Zvikabva zvanzi hapasina mari yekuti uende kuform 1. Ndikabva ndaenda kubasa ndikashanda kwe6 months ndiri ikoko kubasa. Ndakabva ndadanana neumwe mukomana ndikabva ndaita nhumbu. Ndakabva ikoko ndiine nhumbu yainge ine 1 month. Ndikabva ndaenda kunonyoresa kuchikoro for form 1 cause ndaiva ndiine shungu dzekuenda kuchikoro. Up to now ndingori ndiine shungu dzekuti dai ndangokwanisa kudzidza. So ndakazodzidza for 2 months. Ndikabva ndaudza sekuru vaya vainge vakambondibata chibharo. Ndakavaudza ndichiti sekuru ndine pamuviri, but ndikuda kubvisa pamuviri apa ndikwanise kupedzisa chikoro changu. Ivo vakabva vati it's okay, but vakazoti ndaenda kuchikoro. Sekuru vaya vakabva vatumira mudzimai wavo kuti anoudza gogo vandaigara navo kuti inini ndine pamuviri ende ndiri kuda kubvisa nhumbu yacho. Ndokubva vazofonera amai vangu. Amai vakabva vauya vakanditora vakazoenda neni. Amai vangu pavakanditora zvese zvekuenda kuchikoro zvakabva zvangogumira munzira. Ndakazoendeswa kumuridzi uya wenhumbu ndikanogara kuya kwe2 years. Ndakazosiyana nemunhu uya ndikadzokera ndikanogara kumba. Ndokubva ndazodanana neumwe murume pasocial media. Murume uyu ainge achigara kuSouth Africa. Akabva anditengera ticket apa lockdown yainge ichangotanga. Saka ndakabva ndakwira ndikauya kuSouth Africa. Ndokubva ndagara nemurume uyu kwe2 weeks. Ndakazoti one day ndapinda mune imwe room ndikabva ndaona muine hembe dzemunhukadzi nehembe dzemwana. Ndakazoona paine kamwe katsamba kainge kakanzi ndaenda ini nenhau yekuti unonetsa usare hako ugare zvakanaka. Then zvimwe zvainge zvakanyorwa patsamba iya ndakanganwa. So ndakangoti ndaona zvinhu izvi ndikabva ndaona kuti zvishuwa murume
uyu ainge aine umwe mukadzi. Ndakabva ndataura neumwe mudzimai wandainge ndava kuwirirana naye, but mudzimai uyu aigara somewhere. Ndakabva ndamuudza zvese zvainge zvaitika, iye akabva ati uya kuno. Ndakabva ndatiza, but ndakati ndichiri munzira murume uya akabva andiona nekuti ndainge ndakatakura handbag ndichimhanya kunokwira taxi. Lucky enough ndakati ndichisvika paroad ndikabva ndawana taxi, ndikabva ndapinda. Ndakati ndichivhara door ndikabva ndaudza driver kuti please usamira. Driver uya akabva angomutsa taxi yake. Murume uya akasara achimbozama kumhanya achitevera taxi, but ndakazoti ndasvika kutaxi rank ndakaita lucky ndikabva ndawana imwe taxi, and taxi iyi yainge yava kutozara. Pandakapinda mutaxi muya ndakabva ndangonanga kuback seat ndikabva ndagara ndakaita zvekuhwanda zvokuti vanhu vaitoshamisika kuti ko munhu uyu ari kuhwanda chii, but ndaiziva kuti murume uya ainge ari busy kutsvakana neni. Lucky enough taxi iya yakabva yangosimuka murume uya asati andiona kuti ndainge ndiri mutaxi. Then isusu vana vaamai vangu tingori 4 ende tiri vasikana chete. Pau4 isusu vamwe 3 hatina kana kusvika form 2 uye tose takabva pama-first marriage. Hatizive kuti mweya rudzwai uri kutenderera mumba medu. Tiri vanhu vekuti tinongogara tichingotambura, hapana kana chinofamba. Hatitombozivi kuti ko chiko chiri kumboitika mukati mekurarama. Tiri vanhu vekuti tinongodzungaira nenyika. Mukomanachi ndinokumbirawo kuti kana mukazoposta please notify me ndikwanise kuzotevererawo macomments evamwe mucomment section. Vedare iyi ndiyo yanga iri nyaya yakabva kuna Haiti. Let me play for you a voice note yandakareceiva paWhatsApp tichivhara chirongwa chedu. Mukomanachi makadini, ndiri nanhangu ndinokumbirawo muchinje voice rangu. Ini ndiri mudzimai ane 28 years. Ndine vana vangu 2. Mukomanachi ndakakura upenyu hunorwadza. Ndakakura ndiri mai vangu nababa vangu vakashaya ndiri mwana mudiki, handitozive kana zviso zvavo handizvizive. Ndakakura ndichichengetwa nambuya nasekuru. Saka ndakangokura upenyu hunorwadza hwekuti padzimwe nguva ndaitoshaya bhutsu dzekuendesa kuchikoro ndaienda netsoka. Kunyange nguva yechando chaiyo ndaitoshaya bhutsu ndichitoenda kuchikoro ndichitsika matombo achirwadza. Kangokura upenyu. Takakura tikasiiwa tiri vatatu. Hanzvadzi yangu imwe chete nasisi vangu tiringori vatatu. Inini ndinokupedzisira ndakazosiiwa ndiri mwana mudikisa. Saka handina kukura kwangu kwese handinambobvira ndanyatsoowanawo pandinoti apa ndakamboenjoya life. Hapana. Zvakaita kuti ndigosvika pakuenda kumurume ndine 18 years. Ndakaita mwana wangu wekutanga. Handikumereji kwandinambokugara kusingagarike. Murume handingati aishusha stereki, asi vabereki vake vanga vasingandide. Ndakasvika pakubva mwana ane 1 year 11 months ndikagara. Ndobva ndazosanganawo nemunhu wandakasangana nayewo 2016. Ndobva tagara tese zvekare. Mereji yacho hainambobvira ndaienjoya. Kwangu kungori kutambura, kurohwa, kudini. Unogona kungotofuremerwa nyaya yotoita yechokwadi ndokuparara kwedzimba dzangu zvakunoita. Ndinongotofuremerwa nyaya yotoita yechokwadi. Kubva ipo handina relationship yandinonyatsoti iyi ndakaenjoya kubva ndichiri musikana kusvika pandakazopindawo mudzimba 2 dzandakapinda ndikabuda. Hapana. Zvese dzimba dzacho dzinenge marelationships ese anenge achingorwadza, anenge asingambogari, unenge usingamboenjoyi. Unogona kungodiwa zvenguva diki pamwe pese apa kunenge kuri kungonetsana chete. Saka ndichikumbirawo rubatsiro Mukomanachi kuti ndiwanewo relationship inogara, relationship yekuti ndinonakidzwa naye kuti izvezvi ndiri murelationship, munhu wandiri kufambidzana naye anondida. Kozoita nhau yemari. Kushanda ndinoshanda Mukomanachi, toshanda mumba, basa remumba, tichichengeta vana vangu. Asi mari yachona haindinyatsoone zvainonyatsoshanda. Mwedzi wega wega ndinototambira, asi kuti ndione kuti inonyatsoshande mari yacho inongopera zvisina tsarukano handitozive. Mukomanachi ndachikumbiro kana kune vanobatsira vandibatsirewo upenyu hwangu hungoendeka.
nedzimwe mhope dzandorota dzandinenge ndisingakwanisi kana kutonzwisisa kuti zviri kumbonyatsoda kureva kuti kudii. Kurota kana kuti ndiri kuchikoro kwandakambodzidza, kana kurota ivo vanhu especially murume wandakarambana naye pekupedzisira. Ndinoona murota achiita kunge ari kudzoka mulife mangu, handitonyatsozinzwisise, but iye kurora hake akaroora. Saka hope dzindonetsoshaya kuti dziri kumbonyatsorevei, zviri kumbonyatsofamba sei. Ndachikumbira vanondibatsira mukomanacho mukundinotifyawo kana muchinge maposta. Sori nekurebesa audio yangu, ndatenda. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vanzvadzi vedu ava. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.